vai. Tisvikawo pano mai vai iwe. Ana here pano. Mai vai go. Mavuka ere mbuya mari. Mwarara here mai vai. Anwe, mukira 6 udai kwakanaka ere. Kwakanaka. Ndakabirara kumisimi 3 iyo. Ndototi mutaure zvinopera ndozorora. Ndati ndikati rekai ndidange pamai vai. Eho. Nditi mai vai we warara zvakanaka here. Ungandifungire zvisizvo. Mai doti ndirare sei? Ndakarara zvakanaka ere. Ndandotya ndikati pamwe pane zvawakaona manheru ukafungire zvisizvo. Saka ndati rekai ndareke pano ndi explain kuti handizvoba zvamakaona manheru. Zvandakaona manheru zvacho manheru enguva iko. Ndakasvike pano apa inini apa. Iwo manheru ya, manheru apfura apa. Kuma past 1 makusenana, past 1 am. Saka ndakati pendasvike pano apa, chiro chepa chanditi kaga mberi kwangu. Icho. Imi mbuya mari. Ndanga ndisitombori mobambomu, ndandiri kumisimi 3. Misimi 3 1 am makuseniwo. Ndakarara masoweni. Saka chamuruti chakati icho chichi ndo chakati kagachi. Icho chindakamira apa. Ndakamira apa chanditi kaga mberi kwangu paite masikati apa. Mai endepi? Chiro chichi zvachinoita munhu akangoti zve kupfura apa. Chinototi kaga. Chinotozviita chega mbuya amarika. Mai endepi 1 am. Chiro chichi ndo zvachinotoita. Unototokonya kudai. Ukatose pakazi automatic munhu akapfura ndo chototi paga. Saka muri kuti bachakaditi ka matiri mamuri kusowe. Inda ndisitomboripo. Chaindo ngachega chiro chipano. Changa chingori chega mbuya. Ndakapfura inini ngepano apa inini kuma 1 am yo ndikati rekere ndini hope dzaramba kubata kumba hope dzina irota dzacho. Ndikati rekere ndimbofamba ndichikwira ndakadai. Mbuya ka. Imimika. Chakunzwira imi. Handizvoba zvauri kufunga. 1 am maite pano. Ndotadza iri kuenda chimbonawo shamwari ndandoti ndidarike ndichindodarika. Mbuya zvimwe zvacho munaona muchadona. Ndotokutaurira muchadona. Musafunge zvisizvo mai vai. Saka kana. Chiro chochi kundoti kaga. Kaga chega. Ndo zvachinoita. Mumwe musi muchadona basi. Musafunge zvisizvo. Saka chinondoti kaga chiro cho. Ndakudzoka baba mai vai iwe. Alright. Usafunga zvisizvo ba. Muchadona. Ni furo ya kwangu.